Pane nhau yakafambirwa aiwa kuManicaland muzora nezuro. Nyika yose yaizikanwa kuti aiwa muzora nezuro vakomana the ruling party ZANU-PF they were gathered aiwa kuManicaland uko marumors aitaura mashure ekuti they want to discuss nhau yethe 2030 agenda, nhau yekuita kuti what is the future for their party. Streets maibuda nhau yekutaura kuti they want to discuss nhau yekuextend the kana kuamenda the constitution. Sanapenda mashuku anobuda nyika pana panova kumene kozwa aiwa vakomana vari kubuditsa nhau idzi uye vaidzoza nhau aiwa yethe main agenda yange yafambirwa Manicaland. Kuti subscribe or like or on the bell icon. Tinapenda paunoposta mukomana Tino Machakairo muri kuona uyo wanyora chiti breaking news. ZANU-PF National Youth Secretary and Minister of Youth Tino Machakaire is ordered the stopping of 2030 vachitonga slogan at Mutasa rally in Manicaland. Machakaire is well known ally of Mnangagwa, and this could be an instruction from ED himself citing security threats. Though mashwamura nyoko panapa vachiti aiwa Machakaire anozikamwa kuti aiwa ndo vakomana vari close nemutungamiri wenyika, and then mashoko anenge achitongotaura mashoko anenge achitongobva direct there kuti the access aiwa kune mutungamiri wenyika ari kuya panapa patora mashoko ekuti aiwa akataura mashoko ari very shocking kune macitizens ekuti aiwa that slogan must end. Panapa tiona kuti people they are now happy vachiona kuti aiwa that slogan yavanoziva kuti yaithreatena vanhu, yaibhuwa vanhu vazhinji, and ndo yainyanya kukonzeresa tension aiwa muthe revolutionary party panapa ichikama to an end. Chitiko chashoka vanhu. Timbotudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro aiwa pechitiko ichi. Pina kume section yedu, musaona subscribe or like, mwachiri on the bell icon.